ndakaona vamwe vachitiseka musi wezororo zvanzi havana vanhu semunhu akupota achiverengawo bhaibheri ndokubva ndaona rimwe vhesi rakati rejoice not all my enemy when I fall for I shall rise. Takaona vanhu vachiseka zvikanzi honai vane vanhu vashoma vemapepanhau muchibva matangawo nekutora mapikicha epaya paisvika vanhu ndokuzokanganwa paya pakazoitwa adhiresi yacho, asi hazvina mhaka izvozvo. Asi tapedza hedu kudaro ndasekwa zvangu semunhu ajaira kusekwa, ndasekwa zvangu ndanyara nokusekwa, ndokuzotarisawo vamwe vaiitawo zvavo, ndokuona muzvinafundo Welshman Ncube ndewake 17, ndokuona mukoma wangu pagoromonzi Tendai Biti aine heila achizhambatata chaizvo achitaurawo negumi nevashanu, ndokuona umwe wekuVictoria Falls aine musangano wake wanga uine malaudispeaker akakura zvamusati mamboona, netuvana 7 twanga twakapfekawo masikipa eyelo. Ndokubva ndangoti zvangu nechemumwoyo, imi woye zvakaomera tese. Nhasi taunganira kuzopemberera upenyu hwegamba redu Morgan Richard Tsvangirai. Morgan Richard Tsvangirai akatanga achiri kamukomana kadiki kuita responsibility, nekuti tinoona mugwaro rake mubhuku rake raakanyora kuti akatotanga kubatsira vanin'ina vake, vabereki vake. Munhu akatanga kudzidzira responsibility achiri kamwana kadiki. Ini ndakaona Morgan Tsvangirai muna 1988 auya pauniversity amutungamiri Secretary General weZimbabwe Congress of Trade Unions. Vauya vaTsvangirai, ini nevamwe vangu takawaita take to task, tikati why are you not forming a workers party? Tsvangirai akati it is not yet time. Panguva iyoyo sevana vadiki takafunga kuti munhu anotya uyu, asi takaona kuti Tsvangirai anga akamirira nguva kuti ikwane. Pakabva patanga chirongwa chekurwisa one party state. Mugabe aipedza unity accord ne PF ZAPU, chinangwa chake yanga isiri national unity, chinangwa chake yanga iri one party state. Saka takatanga kurwisa one party state. Isu tiri ma students vaTsvangirai nana Chimanikire nevamwe vavo vakatungamira labor movement nana Babasipana, ndokubva taita inonzi synergy tisina kumbotaurirana yekurwisa mhuka inonzi one party state. Saka kubatana kwema students nekubatana kwelabor movement kwakatanga kare. Ndinoona vamwe vanin'ina vangu vakazoita mastudent tabvawo isu. Dambudziko nderekuti munhu anofunga kuti paajoinira revolution ndo patangira revolution. Kwete, tanga tambozvira nezvazvo. Unity between the labor movement and the student movement yakatanga kare. Ndokubva makore iwayo panga paine bato rezvematongerwo enyika, mapato ezvematongerwo enyika aisanganisira wana ZANU Ndonga, waisanganisira wana Zimbabwe Unity Movement, wairwisa nyaya ye one party state. Tikabatana ma opposition parties ne labor movement ne student movement tikarwisa one party state, and guess what, tikakunda chirongwa che one party state. Tapedza ipapo Mugabe nevamwe vake vakaudza chirongwa chainzi ESAP chakakonzera retrenchment evashandi vazhinji, chikakonzera kutambura kwevanhu vazhinji. Tsvangirai nevamwe vake vakatanga kurwisa nyaya yeESAP,
achirwadziwa Tsvangirai nekutambudzika kwanga koita vana veZimbabwe. Ini ndakazongojoinirawo ipapo ndatorwa kuagweta reZimbabwe Congress of Trade Unions. Ndakatorwa nababa Tsvangirai kunoshanda ikoko. Ndokubva ndatonzi gore iroro kwakuine nyaya yeSAP, ndokubva kwaita nyaya yedrought ya1992, ndo yandakasvikirawo iyoyo. Zvikanzi iwe chienda unomirira vashandi. Ndakabva ndapostwa kuendeswa kuHippo Valley ndichinomirira vashandi veHippo Valley muKwasini neTriangle. At that age, I think ndandiri kuma early 20s angu, I found myself representing 16,000 people, 16,000 workers, poor people. Zvichiburikidza navaTsvangirai. VaTsvangirai vakatanga kurwisa mitemo yakashata muZimbabwe. Paka paine yanzi Labor Relations Amendment Act, ndo vakatanga kuirwisa iyoyo. Vakarwisa mutemo wainzi Law and Order Maintenance Act, uya wamakazoti posa gore riya. Wakatanga mutemo iwo wakanga uripo uchirwiswa navaTsvangirai tiri paPockets Building apa. VaTsvangirai vakazofunga nyaya yekufoma civic organization yekodzero dzevanhu. You will be surprised to note that Morgan Tsvangirai was a founder member of Zim Rights. Ndinozviziva nekuti ndandiripo ipapo, nyangwe zvangu ndandiri kadiki. Pachifomwa bato rainzi Forum Party, rakafomerwa muSanyati Room Jameson Hotel, ndanga ndiripo ini. Ndakapinda takangoitirana zvongotaurana kuti kurikufoma bato nhasi handei. Ini ndakabva kubasa, mashakada handina kumuudza, ndaishanda namashakada same office. Ndokubva ndangoti pane kwandiri kuenda. Pandakasvika kuJameson, ndakasvika ndikanoona anonzi Masepe uya naManyemba vakanga varipo, nemurungu ainzi Clive Puze akanga aripo, neumwe murungu shamwari yaEddie Cross yanga iripo, neumwe murungu shamwari yaDavid Coltart yakanga iripo. Ndokuti gare ndirimo, ndokuona papinda imwe shasha wanikwe ndiMorgan Richard Tsvangirai. It's not true that Tsvangirai was not a founder member of the Forum Party. He was. Takutaura history yacho manje. Muna 1998 vaTsvangirai vaona kuti nyaya yebumbiro remutemo yanetsa, takafoma National Constitutional Assembly pamwe nana baba Madhuku wamaona pano, nana baba Coltart. Ito akanga aripo, Welshman anga aripo, asi takatilitese. Ndokubva tafoma National Constitutional Assembly. Akatanga kuitungamira ndiMorgan Tsvangirai. Muna 2000 takaenda, muna 1999 MDC yakafomwa zvichibvira pakuti General Council yeZimbabwe Congress of Trade Unions yakainana baba Chimanikire avo, yakainana Mai Mpariwa wanova Secretary General wedu avo, vakaita chisungo chekuti sekuchallengewa kwataitwa naMugabe takuenda kunofoma party yacho. Saka mafounder member chaiwo tinawo muno muMDCT. Muna 2000 takaenda kureferendum, vaTsvangirai vakatigovera, iwe enda kuManicaland, iwe enda kuMatebeleland, iwe enda kuMashonaland. Tese takanzi enda kwaunobva, ini ndikanotungamira kuManicaland. Tikawina no vote muna 2000. The first ever political defeat that ZANU-PF suffered in 2000, and the leader of that was Morgan Richard Tsvangirai. We were also following. Muna 2002, Morgan Tsvangirai akaita take part in the presidential election after leading us to parliamentary victory in 2000. Yatakaita almost just short of a parliamentary majority. Muna 2002, Morgan Tsvangirai akawina presidential election. Ndinozviziva nokuti pataka challenge ama results yakaenda ku court na nhasi judgment yacho haisati yabuda. Mugabe akatofa, Tsvangirai akatofa. Muna 2005, Morgan Tsvangirai survived an internally and externally engineered split of the party. Ndokubva Tsvangirai ashingirira zvake,
akaumbiridza musangano wakanga wasplita. Muna 2007 musi wa 11 March kumachipisa vatsvangirai nevamwe vavo vakarohwa senyoka yapinda mumba. Vakarohwa vatsvangirai nemusikana wainzi Oripa, hamene achamuziva wekumbare uya. Vakazotisiyawo sori hake. Vakarohwa vatsvangirai. He was left for dead. Vanhu vairova Tsvangirai muna 2007 havana kuziva kuti in a year's time Tsvangirai anenge ari prime minister wavo. Saka chenjerai vanhu vamune muchirova, chenjerai vanhu vamune muchituka. Pamwe muri kutuka vaya vaya vakanzi vachaita zviya zviya. In 2008 Tsvangirai won the presidential election. On the 31st of March, Mugabe neZANU-PF wakaramba. Tikaenda ku presidential runoff, tikaurairwa 300 of our youngsters. Beka Chokurama, Tondera Injira, Godfrey Kauzani, Kane Nyeve, Shepard Jani, Joshua Bakacheza, nevamwe vese vatisina kudoma. But zvadaro SADC yakati hakuna hurumende muZimbabwe pasina kutaurirana. Tsvangirai huya, Mugabe huya. Tsvangirai akati vana vapera nekuuraiwa. Kana Mugabe achida hake zita rekunzi president mupei. Ipapo Tsvangirai akafunga semukadzi uya mubhuku raSoromoni. Pakanzi namambo Soromoni vakadzi vachirwirana mwana, zvikanzi ndocheka nepakati, zvikanzi nemuridzi wemwana kwete regedzai atore hake, zvikanzi nemukadzi benzi akanga asiri muridzi wemwana cheka ine pakati, zvikanzi namambo Soromoni mazviro kwazvo muridzi wemwana ndamuona. Saka muridzi weZimbabwe akaonekwa muna 2008. Ini ndakabvunza baba Tsvangirai ndikati sei tiri kuenda kuunity government, sei tiri kupinda muhurumende iyi mu4th floor umu vachimanikire nemamwe ma-MP anga aripo, vana vaMashakada nana Maimpariwa muchiri kuyoka nyaya iyi. Tikati sei tiri kuenda kugovernment of national unity, zvikanzi naTsvangirai tiri kuendera zvinhu zvitatu. Chekutanga tinoda kuunza peace in this country. Vanhu vedu vari kupedzwa nehurumende which doesn't care. Vanhu vedu vapedzwa nechipanga. Vanhu vedu vapedzwa G40 yakuti G40 iyi yakapedza vanhu vedu, hapana sina zvizive izvozvo. Saka taakupinda kuti tinounza runyararo vanhu vedu vasauraiwe. Ndiyo objective number 1. Objective number 2, tinoda kunogadzirisa upfumi hwenyika. Honai vana veZimbabwe vatambura kusvika zvekupedzisira. Chechitatu chatiri kuendera, tinoda kunonyora constitution yeZimbabwe. Mazviro kwazvo Tsvangirai achipinda achiita prime minister, bope riya rakapera, zvakaita zvishoma. Mabhesi akabva, kuuraya kwevanhu kwakaita kushoma. Saka he achieved peace. Objective number 1. Number 2, economy yakatanga kuita zvakanaka. Zvinhu zvakauya mumashops, takataka kuona zvinhu zvichiuya mitengo, zvinhu zvacho zvichitengeka futi. Tikatanga kutaura kuti $4 for 2. Saka Tsvangirai fixed the economy. Objective number 2 fulfilled. Objective number 3, ndeyekuti ngatinyore constitution. Ipapo vamwe pakadaidzirwa maminister paya, ini ndakambonyorwawo kuti ndichaita minister of constitutional affairs. Ndokubva kwadandaudzwawo shoko iro kwakunoudza vadzimai kwakunoudza hama dzavo dzese. Ndakazoonzwa naTsanu vachiti makadiko minister. Pakazodaidzwa mazita tese, ini naMashakada takataurirwa zvinizvo. Pakazobuda mazita emaminista, ini naMashakada taatisipo. Ndobva tasangana tikati hano pamadeputy navakomichiwo, tikati pamadeputy ipapo ndobva madeputy averengwa, wandikwe rakanyoriwa rikadzimiwa. Tikagara
ndokubva tangotaurana kuti mudhara wachikanganwawo here. Ini ndakazodaidzwa musi wa14 April nababa Tsvangirai kumba kwavo, vakagara nemukadzi wavo Susan. Zvikanzi Mwonzora unofunga kuti ndanda kukanganwa naye? Ndikati mudhara ndakashaya kuti makatarisa chii? Mudhara ndakanzverawo kaini ndaisai mabhuku mudhara. Kuti makatikanganwawo sei? Zvikanzi handina kukukanganwa, ndiri kuda kuti utungamire kunyorwa kweConstitution of Zimbabwe. Ndokubva taita kopaki yedu, ndokubva tatungamira kunyorwa kwebumbiro reZimbabwe. Mazvino kwazvo bumbiro reZimbabwe rakanyorwa objective number 3. Saka 3 out of 3 Tsvangirai akaita zvaakanga atiudza kuti zvichaitika muGovernment of National Unity. 2013 Tsvangirai akanyimwa mari yekukambena. Tinozviziva nekuti ini ndandiri spokesman weparty. Ndokubva tapinda muelection tine 250,000 t-shirts chete. ZANU PF yakaita kudira nepadhibha waiona t-shirt iripo, isu tanga tisina. Vanyeperwa nevamwe vanhu vaakuti mademocrats nhasi, vanyeperwa kunzi President Tsvangirai tachamboendesa imwe mari kuBotswana nokuti tanzi pachaitika run-off. Saka toda kuchengeta mari ye-run-off. Vatsvangirai vakati semunaita trusting ndokutrasta vanhu vavo. Muna 2014 vaTsvangirai vakapandukirwa zvatinoziva, vakanzi ndiwe watidyisa Tsvangirai. Ndokubva nyaya yanetsa iyoyo tikasara tina baba Tsvangirai. Vanhu ava ndokubva waita musangano kumandero, waifunga musangano kumandero wekunotandanisa vaTsvangirai. Saka vaTsvangirai vaifanira kunotandaniswa nekoti yanga yasetwa yekuti vanotandaniswa. Asi mazuva iwayo panga paine World Cup. Ndikati musatya zvenyu mudhara, muri kunotongwa kumandero mangwana. Saka ini nhasi ndakuenda kukoti, ndakagadzira mapepa angu ekukoti. Ndaizviziva kuti kuother side kuna Tendai Biti, igwetawo rinogona chaizvowo. Saka kuna Tendai Biti. Saka ndakagadzira mapepa angu, ndokubva ndaenda kukoti. Ndasvika kukoti iko yanga yakunosvika weekend. Saka vamwe vanga vakanganwa kuti muConstitution takanyora kuti koti inogara 24 hours. Koti haichavari, inogara 24 hours. Saka ndaizviziva kuti Tendai Biti anoda bhora. Saka panga kuine World Cup, Nigeria yaitamba neimwe timu. Ndaizviziva kuti mukoma Bizozo, Tendai Biti taiti Bizozo kuGoromonzi, ainzi Bismarck kuGoromonzi nekuda history. Saka takati mukoma Bizozo vari kuda kuona bhora iri. Ndokubva ndanotarisa kuti bhora riri nguvai. Ndokubva ndaenda kuna registrar weHigh Court. Ndikati shamwari, ndauya nemapepa angu aya. Zvino ndinokumbirawo kuti mundisirewo time ya 6 o'clock. Ndo paitanga bhora. Saka mapepa akaenda. Biti ndo kunopiwa mapepa kuma 5. Apa akatotenga madoro ake, TV yake zihombere mumba make riya achiona bhora rauda kunotanga. Ndo kuona mapepa. Zvikanzi uya kukoti. Zvikanzi Biti, hey, zvimapepa I won't read. Ndo kupawo rimwe gweta ndo kuuya. Ndo kubva tasangana pakoti ipapo. Ini ndakagadzirira ini ndakataura 1 hour, gweta iro rakataura 15 minutes. Ndo kuhwina kwatakaita, tikaita defeat Mandela. Vamwe vangatiti ndakaita unfair. Asi pane uya wemuBhaibheri uyawo angasiriye muridzi wenhaka akazoisirwa dehwe panapa. Sometimes zvinobvumirwa izvozvo kana muchida kugadzirisa zvinhu. Mwari vanenge vaine chinamo. Mwari vaida kuti tiite preserve the integrity of our party. Saka vakandipawo mazano ekuti seta nyaya na6 pari kutanga bhora.
Muna 2016 Baba Tsvangirai takatanga chirongwa under the NERA chekuti tigadzirise ma-electoral reforms. Ndo zvakaita kuti tiite biometric voter registration system. Vanga vasisiri kunzwa zvakanaka ipapo. 2017 5 August Baba Tsvangirai vakafoma vakati vakasaina alliance agreement yekuti tirwe tiri pamwe chete. Hapana mudiki kuna vaTsvangirai, hapana muhombe. Every party is important. Saka isu tiri kuti mapati madiki kwatiri pa uwandu hwewanhu akakosha kwatiri, nekuti rimwe gore tichaita draw nemain opponent yedu, one vote iyoyo ichaita make a difference. Ndo kusaka tiri kuti tiri kuda kuti alliance irambe iripo. Baba Tsvangirai vakashaika zvatoziva tese. It's not my intention to relive his funeral, but his funeral was one of the most horrible events ever to happen in the MDC. Amai vavo vakatanga kunyombwa vachitukwa, vamwe vanhu vakanotenga mapanga 22 ekuenda nawo kwahumanikwa kuda kunobaya vamwe vana veMDC. Vamwe vanhu vakada kupisira vamwe mumba kurufu rwavaTsvangirai. Amai vavo vamwe vafana ava vakatora picture yegudo ndokutora picture yamai vaTsvangirai. Zvikanzi, do you see the difference? They look the same. Amai wababa walida wenyu, imi moti ndimi makasarudzo, aiwa ndimi wana Adonija. Takaenda ku-election. Some people think that election was because they were powerful. This is what I know about that election. The people of Zimbabwe were hungry to deliver victory posthumously to Morgan Tsvangirai. That is the truth of the matter. Takapedza nyaya iyi ndo kuita zvese zvamakaona. Zvatakaita zvese taida kupreserva bato redu. Tanga tazivawo kuti kune vanhu varasa gwara. VaTsvangirai vakatisira ma-aims and objectives atagarira pano seutungamiri hwechinja. Chekutanga, Tsvangirai did not concentrate or bother himself with other opposition political parties. Anga asingatuke dzimwe nhengo dzeopposition Tsvangirai. Isu toda kuvhara muromo wedu kuti tisatuke dzimwe nhengo dzeopposition. VaTsvangirai vakataura vari panze apo vakati, tendai biti, bye bye, wish you good luck wherever you are going. Aiziva kuti ipenga udzoki, ichaenda ichadzoka. Saka Baba Tsvangirai vakanga vakanangana nehurumende, vanga vakanangana nekuita take real power, and this is what we are going to do. Baba Tsvangirai, in the aim and objective is to remove all forms of discrimination in our country. We will not allow people to be discriminated on the basis of tribe. We say down with the tribalism. We will not allow people to be discriminated on the basis of region, on the basis of race, on the basis of gender, on the basis of age, on the basis of disability. Baba Tsvangirai vakatisira nyaya yokuti mwana weZimbabwe wese akafanana. Saka isu hatisi kuzobvumira kupatsanura bato rino nenyaya yemarudzi. Bato rino takarisirwa mwina wanasamanyika wanga vari muno, takasiwa mwine makaranga wanga vari muno, mwine mazezuru wanga vari muno, mwine vechidhevera wanga vari muno, mwine matonga anga ari muno, mwine mavhenda anga ari muno. We want to preserve that. It's a beautiful party. So we shall not desecrate this peacock. Hadi mnoziwa peacock ine makala. Ndo zvakaita marudzi edu, maruwa kuna Mwari. Saka kana mo bvisa imwe tribe, maakubvisa rimwe mbava reshiri iya. Saka Baba Tsvangirai vakati no to tribalism. We want national unity, genuine national unity.
and this unity begins at home. Baba Tsvangirai vakatisira nyaya ye freedom to choose who to vote for and who not to vote for, freedom to choose a person you want to support, freedom to choose your colors, freedom to choose your dagi. Asi chatinoona mazuva ese unotukwa kunzi wachuzire zvaunoda. Baba Tsvangirai vakatisira isu kuti mwoyo muti unomera paunoda. Saka isu ticharespecta mamwe political parties. Vanoda makala avo, vane masign avo nemasymbol avo ndezvavo, but isusu we will preserve ours. Saka tiri kuda kuita safeguard the right of the Zimbabwean person to choose, the right of the Zimbabwean person not to choose. Kana wafunga hembe yeyelo yakafanana neZANU-PF ndezvako. Kana wafunga kuita symbol yebuilding kukopa mai mujuru ndezvako. Kana wafunga kuba slogan yevana vechikoro ndezvako izvo. Freedom of choice in this country. Ndinozvinzwa mazuva ese, ndinotukwa na Jonathan Moyo, ndinotukwa na Hopuro Ching'ono, ndinotukwa na Ruhanya. I want to say this thing to them, that in as much as they always are hateful towards me, I don't hate them back, because I know better that they have freedom of choice. When I wrote in that constitution, to say there shall be freedom of association, I didn't say provided that you shall not criticize Douglas Mwonzora. So feel free, Professor Jonathan Moyo, feel free, Hopuro Ching'ono, to criticize me. Feel free to campaign for your candidate, but know one thing and one thing only, that everyone else has the same freedoms, has the same fundamental rights. You must appreciate it. Baba Tsvangirai vakatisira nyaya yekuti ngatipedzei urombo hwapinda muZimbabwe. Vana veZimbabwe vari kunonga svosve nemuromo. It is our duty to make sure that we deliver Zimbabweans from poverty and misery. Tiri kuda kuti Zimbabwe igova a land of happy people again. Ndiro basa ratakasirwa naBaba Tsvangirai. Saka tiri kuti isu unemployment iya toda kuti vana vedu vaende kubasa, toda kuti madzimai aende kubasa, tiri kuda kuti maindustry migodhi zvese zvivhurwe, vanhu vaende kubasa. Tine pfungwa dzacho, tine plani yacho. Plani yedu isusu idiki ndeyekuti vekunze kwenyika vane mari dzavo, whether you are American, whether you are British, whether you are Australian, whether you are Canadian, whether you are Chinese, your investment in our country is welcome. Chirikuti isu, Zimbabwe must not be a friend of the West or a friend of the East or a friend of the North or a friend of the South. Zimbabwe must be a friend of everyone. Saka tichatanga nyaya yekuita dialogue nedzimwe nyika kuti vagounza upfumi hwavo muno, vana vedu vopuwana mabasa. Tiri kuti isu muZimbabwe muno hamufaniri kuva nerusarura. Nyaya yokuti kune vamwe vanopiwa mbeu kumusha, vamwe vachinyimwa, vanopiwa chibage vamwe vachinyimwa. Tiri kuda kuzvipedza izvozvo, because that is a form of black apartheid. We are there to remove that. Baba Tsvangirai vakataura nevamwe vavo zvikanzi tiri social democratic party. Zvatiri social democratic party toda kukoshesa nyaya yedzidzo. Ndokubva taita chisungo chekuti mwana wese kubva grade 1 kusvika grade 7 anodzidza mahara. Tiri kuda kuzviita inherit izvozvo. Ndo zvatida kuisa muZimbabwe yedu izvozvo. Vakataura zvakare kuti kune vana vanogona asi vabereki vavo vasina chinhu. Vana ivavo tinovapa mabhezari, tinovapa mascholarship, voenda kuchikoro. Vamwe vakadzidza nemabhezari, vava vatungamiri venyika. Saka uyo ari kumusha, Temba ari kucholocho,
kana maidei ari kubhikita anofana kuwana mukana wakafanana wo iwoyo. So hakuchazovi nemwana muZimbabwe muno anotadza kuenda kuchikoro nenhau yeurombo hwevabereki wake kana kuti nenhau yeunherera hwake. Mwana wese achaenda kuchikoro. Tiri kuzviona kuti muno munyika pension dzakaitwa eroded. Hakuna social security. Mukatarisa madhara edu akupiwa NASA zvinonzwisa tsitsi. Saka mapensions ari kupiwa mapensioniya edu haachabatsiri. Tiri kuda kuita pension reform in this country. Tiri kuda kuita restore the buying power of the pensions in this country. Hatisi kumirira ipapo. Ini ndinoti munhu akarwira Zimbabwe haana kurwira ZANU-PF chete. Mbuya nehanda akasaka na card reZANU-PF futi. Vagoti member of ZANU-PF. Vakarwira isu tese. Saka tinoda kuona ma-freedom fighters edu achipiwa pension inotenga. Hazvina basa kuti comrade unosapota party ipi, because takati there is freedom of association, there is freedom of assembly. You are allowed to support the party which you want, but we shall fight for your pension. We shall fight for your medical treatment. We shall fight for your welfare, because it is our duty to do that for you. Kunenyaya yehealth yatida kugadzirisa munyika muno, tida kuti muzvipatara umu zviite mari shoma shoma kuenda kuhospital. Vana amai vari kunosununguka ndezvemahara zviya pahurumende yedu, and we are going to do it. Takasiya tataurirana nababa Tsvangirai zvikanzi all the victims of political violence must be compensated. Tinotanga neguku rahundi. It's not enough to say it was a moment of madness. People were killed down there, real people. Women were violated, pregnant women were violated, real pregnant women, they were violated. People were butchered at Balagwe, real people, who had families, who had loved ones. We need those families to be compensated. We need those communities to be compensated. It is our duty, whether they support us politically or not, but we want them compensated. Asi mugadene hurumende yake hawana kuperera ipapo. Wakaita nyaya yekuuraya vanhu post independence, post unity government. Vanhu vakauraya muna vanhu vakauraiwa muna 2008. Vamwe vakauraiwa even as late as 2013. Vanhu ivavo vese nevakakuwadzwa vese nevakaremadzwa vese, they are entitled to compensation. And those who are prepared to taura nana mnangagwa izvo kuti kompensetai vanhu iva vakomana nevasikana veMDC, vanamai nanababa veMDC, vanamai vakarepewa. That's a form of hate, that's a form of injury, traumatic experience. You must be compensated, and we shall fight for that compensation, and it shall happen. Kana tosvika pane nyaya dzezveupfumi, mikana ngatipiwe yakaenzana. Kana panzi kune mari yemayouth, haisi mari yemayouth eZANU-PF, imari yemayouth eZimbabwe, kusanganisira MDCT, kusanganisira mayouth eJehovah's Witness isingaite zvematongerwe enyika. We want inclusivity in this country. We want the economy to develop in such a way that nobody is left behind. That's what Tsvangirai said. Tirikuda devolution. Kukawanika chicherwa kunzvimbo. Ngachibatsirewo kavanhu vemunzvimbo imo kutanga chobatsira futi nyika. Saka mabasa vanhu ngavapiwe ikoko. Tirikuda free and fair elections. Isusu MDC, the MDC was formed to take over governmental power through peaceful, democratic and constitutional means, through the modicum of free and fair elections. We want free and fair elections in this country. We want people to be able
to vote for whoever they want. But more importantly, we want the diaspora vote, and we shall have the diaspora vote. Ndinokuona uri kudiaspora, pandiri kutaura izvozvi uri kundituka. Ndinokubvumira kuti undituke nekuti there is freedom of association. Asi, I will die defending your right to vote, and to vote for whoever you want. Tsvangirai vakasiya vati tinoda national peace and reconciliation in this country. The blood that was shed in this country is enough. The blood that was shed in this country, we don't want any more bloodshed. As Tsvangirai would say, handisina kuenda ku State House ndichita state on dead bodies. The same philosophy stands. Every Zimbabwean life is important. So there must be no political violence in this country. We deploy violence by whoever on whoever. Saka trikuda national peace, trikuda reconciliation. Trikuda kuti Zimbabwe iwe a land of happy people. Baba Tsvangirai vakasiya zvinhu tu zvakaupesane zvazvo. Baba Tsvangirai vakataura kuti masanctions ngaabviswe. Vakazvitaura pavakasaina global political agreement muna 2008. Section 4, clause 4 ye global political agreement inoti masanctions ngaabve. Ndi Baba Tsvangirai apa. Baba Tsvangirai muna September 2008 vakatitaurira isusu tati kuparliament kuti taakunogadzira global political agreement kuti ite constitution amendment number 19. Ndokubva taita amendment number 19. Constitution iyoyo ikataura kuti sanctions must go. Musi wa 4 March Tsvangirai 2009 akaadresa parliament akataura Morgan Tsvangirai for the first time as Prime Minister of Zimbabwe. Nemazwi ake akati sanctions must go. Akabvapo akaenda ku Australia neku New Zealand akanoadresa international community akati the sanctions must go. Muna 2012 akanyora tsamba yakaenda kuna David Cameron. Ndinozviziva nekuti ndandiripo painyorwa tsamba iyo. Yakaendeswa na Jameson Timber ku Britain kuti please bvisai masanctions. Ndo zvakataura Baba Tsvangirai. Saka iwe Tsvangirai wako ndeupi akati chengetai masanction? Ini wangu ndo zvakataura izvi, endai mavharo acho munozviona. It is because the people who are supposed to be targeted by the sanctions are not the people who are suffering. The people who are suffering are the common people. These sanctions have made the rich richer and the poor poorer. So ndicho chimwe chinhu chakasiwa na Tsvangirai. Chechipiri chakasiwa na Tsvangirai ndechekuti politics dzekutukana hakuchina. Taakuda zvekutaurirana tigadzirise upenyu hwevana veZimbabwe. Tsvangirai akaona kuti zvanetsa akataura wani, imi neni tikagara zvakanaka tikati $421. Asi we get this criticism, very unjust and unrighteous and unscientific criticism, that when we want dialogue, we want to be part of ZANU-PF. No, we don't want to be part of ZANU-PF. None of my leaders here, including myself, have any history with ZANU-PF. Handina kubotengesa mukaka wa bushungo ini. Mukatarisa leadership iri kunoi. Hakuna leadership yakari kuzanwa. Tarisa yenyu mavaire aripi munaye. Jim kunaka aripi munaye. Mashaya mombe aripi munaye. Handimi here mukutara nakasuku here. Saka zvakadzi neBhayibheri ko mudiwa fadzai akasimuzame here vana baski nevamwe vese handingadomi zvangu ndinovachiwapedza. Ndimi mune vanhu veZANU nekuti vabereki ZANU iri divided into 2 iri munyika muno.
pane zanu iri muhurumende, pane zanu yakatandaniswa kubva muhurumende. Zanu izanu, hapana zanu iri nane pane imwe. Saka ini mukuswero piwa zvamupiwa, including wrong legal advice nevanhu vezanu iri kunze. There is nothing better about you. Yes. There is everything right about us. We have maintained the legacy and will defend the legacy. Yes. Saka tichipedza ma-elections, tichaita pamberi ne-dialogue redu, tichida kugadzirisa upenyu hwevana veZimbabwe. Dialogue redu richabudirira mufunge zvenyu. Ndozviziva hangu. Ndozviziva kuti vari kuti shora. Asika ndachiseka vamwe. Ndichiti kana uchida kuona MDC iyi ngaimboenda padisadvantage uone inomuka chibhebheneka. Ndiyo here MDC yamaiseka kuzororo iyi. Tarisai yatomuka within 1 week mufunge zvinhu. I want to say lastly, no amount of propaganda, no amount of bad mouthing, no amount of contrived lies, no amount of contrived court cases can defeat an idea whose hour is come. Our time is come. This is our time. This is MDCT time. Vamwe venyu munogona kamusingazvioni, hatisvinwi zvedu nguva iyona. Vamwe venyu munogona kuti zvaoma uku kwatiri kubva kumusha uku wari kungotaura vamwe asingatauri isu. Mukaona mukwidzwa worema, ziva kuti matero ari kuuya. Takasekwa nevamwe zvikanzi honai tatonamira maposta edu. Ini nechemwoyo ndikati kutungamira kwetractor. Bhora pasi. Manzwa here bhora pasi. Zviri kuuya zvichaitika munyika muno muchazviona henyu. Takambokupai nzwisa chete muHarare Central yaMujamba. Mujamba versus Zhizhai. Wega ukaisa apa. Kuti Zhizhai apa, Mujamba apa. Isu hativengi munhu, Zhizhai ishamwari yangu chaiyo. Asi pana Mujamba hakwani. Tikaisa kureva. Kuye tikafu. Tikaisa kureva. Toisa mpana mbetwa. Aliwa. Anorowa niripo. Tikaenda pakwadzana. Tikatitezva ramangwirwa. Natezva rahwende apa. Kata iwenyu wangu anorwa. Tikaenda paHighfields. Tikaenda paHighfields Western. Vakaisa gondo wavo, tikaisa muvhangeri howe, wega nemunamato wacho unotoona kuti pakaipa. Tikaenda kunana Highfields imwe yacho kuya, takaisa zvipikiri zvega. Tikaenda ukambuzuma uko, ameno zvenyuwo, amadzimure, takaisa chiposi iko, unopedzerana. Saka we are very proud. Kuna ndikaunenjena zvangu. Kune chikara. Tikatarisa kunana St. Mary. Ndakanzwa Job Sikala achinotaura zvake. Ndikati kuna anonzi Adamski. Ndakaona Prince Sibanda achimbotaurawo zvaaitaura kubhinga kwawo. Ndakamuona achifamba Prince. Akufamba neside kunge gakanje. Takamuisira anonzi Peggy Mdimba. Hanzvadzi yaBhiyo Mdimba kuJakajaka. Vakada kumuzora.
munhu wezanu munhu. She is our provincial treasurer from Matebeleland North, and we are fully behind her. And zvandakataura vana mai nana baba ndezvekuti nepamusana penyaya yekuti toda kukwidziridza madzimai tichaisa a little bit more resources kune macandidates echidzimai. Maflyer apegi atoenda, ma-t-shirts apegi atoenda, mari apegi atoenda. Woko saka nemashoko iwayo ndoda kuti ndikutendei, ndoda kutenda mukoma Collins nemhuri yekwaTsvangirai nekuramba makasimbirira kupreserva legacy yamukoma wenyu. Sekutaurwa kwazvaita toda kutenda chaizvo chaizvo muchembere wedu mbuya Tsvangirai, and we wish you many more years, and we wish you strength. Toda kutendai mhuri yechinja nekutora party yenyu, nekutora makala enyu, nekutora slogan yenyu, nekutora harvest house yenyu sekutaura kwazvaitwa naSawira Matu. Ndoda kuti ndikutendei chaizvo nekuungana kwamaita. This is the beginning of the real struggle. This is the beginning of the real fight. As the Bible says in Corinthians, with him is only an arm of flesh. With us is our Lord, our God, to help us and to fight for us. Amen and amen.